tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, ndichivimba kuti senguva yose muri kufamba nesu pamunamato nezvidzidzo zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Uye ndinoziva kuti kana muri kufamba nesu pazvidzidzo izvozvo, muchifamba nesu pamunamato iyoyo, ndinoziva kuti upenyu hwenyu muri kuvandudzika zuva rimwe nerimwe. Ndinoziva kuti muri kuwedzera nyasha dziri kuwanda paupenyu hwenyu, kuwedzera kufanana naMwari, shoko raMwari richiwanda mamuri. Bhaibheri rinotaura chikwanzi shoko raMwari ngarigare mamuri rakawanda. Ngarigare mamuri rakawanda. Kana pane chinhu chinofanira kunge chakawanda mauri ishoko raMwari. Vamwe vanoita mhosho yokuti zvinenge zvakawanda mavari, vamwe inyambo, vamwe mazano asina nomusoro wese, vamwe chakanyanya kuwanda mavari idzidzo nezvakawanda negumwe unyanzvi hwavanahwo hwepanyika pano. Hongu izvozvo zvingawanda hazvo, asi hazvifaniri kudarika shoko raMwari. Shoko raMwari ndo rinofanira kunge rakawanda kudarika zvimwe zvinhu zvose. Uye usaita zvokuti handisi muparidzi, handisi mufudzi, saka handifaniri kunge ndine shoko raMwari rakawanda, ndinoridii. Shoko raMwari haripo kuti ringorishandisa kuparidzira vamwe, ndiro kurarama naro. Bhaibheri rinoti kwanzi munhu haangararami nechingwa chete, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maJehovha. Kureva kuti shoko raMwari ndiro rinokuraramisa, rinoraramisa munhu wese. Hazvina basa kuti mufudzi here, muparidzi here, mushumiri womuchechi here, mushandiri here womuchechi, hazvina basa zvise izvozvo. Chakakosha ndiro kana uchingori munhu chete, kudya kwako kunonzi shoko raMwari. Saka idya ita rokukambura. Pakudya hapana kuti mufudzi kana kuti chii, hapana. Tose tiri vanhu, tina matumbu, tinoda kudya, tinofanira kuwana simba, tinofamba, tinoita basa, tinoita zvese zvese. Saka tinongofanira kudya. Ndo zvimwe chete neshoko raMwari. Haleluya. Unofanira kuridya rakawanda. Asi ndoda kuti makorokoto zvekare, kuti takapinda mumwedzi wambudzi, tatofamba nawo. Nhasi watova musi wechinomwe mumwedzi uyu. Kureva kuti gore redu riri kufamba. Kunagarira kuti tine chidyo pashumiro yedu yanhasi. Asi ndoda kuti ndibate chimwe chidzidzo chandichazotsvaka kuti kuda ndingapedzisa mumasvondo anotevera. Ndoda kutaura pamusoro pekunamata. Vanhu vakawanda vanonetseka pamusoro kana tasvika panyaya dzokunamata, kunyengetera. Vanhu vakawanda vanonetseka, havanyatsiziva kuti vanonamata sei. Mashoko chaiwo okushandisa havazivi. Havazivi kuti chavanofanira kunokumbira Mwari ndechipi. Havazivi kuti chavanofanira kuita chokupopera ndechipi. Havazivi kuti chavo ndechipi, chisi chavo ndechipi, chisingakumbirwi ndechipi. Havazivi izvozvo. Haleluya. Saka unowana kuti vanongonamata minamato yose. Vanonamata minamato yavakakura vachinzwa ichinamatwa navamwe vanga vasingazivi havo shoko raMwari. Vanonamata minamato yavakamboona muBhaibheri ichinamatwa navamwe vanhu, asi vasingazotsvaki kuti vanhu ava vainamatirei nenzira iyoyo. Regai ndiverenge naRuka ye11 chete pandima yekutanga. Jesu vakanga vari pane imwe nzvimbo, vakanga vari kunamata. Vakazopedza mumwe mudzidzi wavo ndokutaura kwavari akati, Ishe,
tidzidziseiwo kunamata. Johani akadzidzisawo vadzidzi vake kunamata. Haleluya. Ndoda kuti muone mashoko aya mashoko anoshamisa. Muona paunoverenga Bhaibheri unofana kudzamisa pfungwa dzako. Mashoko atiri kuona apa mashoko anoshamisa. Anoshamisa nemhakei. Anoshamisa nokuti tiri kuona vadzidzi vaJesu vachiuya kuna Jesu vachiti tidzidziseiwo kunamata. Takaona Johani achidzidzisa vadzidzi vake kunamata. Havasi vanhu vazhinji vanofunga namafungiro aya. Chokutanga, vadzidzi ava vakanga vari vaJudha. VaJudha vaikurira mukunamata. Upenyu hwavo hwaiva hwokunamata. Hapana chinhu choupenyu hwavo changa chiitirwa kure neimba yaMwari. Mitambo yavo yose vaiitira kuimba yaMwari. Vakakohwa vaenda kuimba yaMwari. Kana voda kudzvara vaenda kuimba yaMwari. Vakaita maguta vanoenda kuimba yaMwari. Vakaita nzara vanoenda kuimba yaMwari. Ndo dzaiva tsika dzavo. Vainamata nguva imwe neimwe. Saka hapana muJudha, kunyange nhasi, hapana muJudha waunogona kubata ukati uyu haagoni kunamata. Saka mubvunzo utovunza ndokuti sei vaitsvaka kuti Jesu vavadzidzise kunamata. Haleluya. Ivo vakanga vari vaJudha vaiziva kunamata. Chechipiri chatinoona apa vanoti tidzidzisewo kunamata nokuti Johani akadzidzisawo vadzidzi vake kunamata. Izvozvo zvinoshamisa zvakare. Ko sei vasina kungonodzidza munamato waidzidziswa naJohani? Sei vasina kungoti imi vadzidzi vaJohani makatodzidziswa kunamata, saka chitidzidzisaiwo? Sei vakafunga kuti manamatiro avaifanira kuita ivo aifanira kusiyana namanamatiro aiitwa nevadzidzi vaJohani? Sei vaifunga kudaro? Vose vaiva vaJudha. Johani anga ari muJudha, vadzidzi vake vanga vari vaJudha. Sei vakafunga kuti paifanira kuva nomusiyano? Haleluya. Ukazvitarira zvinhu zvese izvizvi zvinokuudza chinhu chimwe chete. Minamato inosiyana. Minamato haifanani. Haleluya. Minamato haifanani. Inosiyana zvichibva pakuti iwe ndiwani, uri wani, uri kurarama munguva ipi. Sei vasina kungoenda kumabhaibheri avo vakanotsvaka kuti Mozisi wainamata achiti chii, vakangotora minamato iyoyo? Sei vasina kunotora minamato? Mapisarema izere neminamato. Sei vasina kungoenda kumapisarema vakatora minamato iyoyo? Sei vakada kuti Jesu vavadzidzise kunamata? Haleluya. Zvinobva zvandokutaridza pachena kuti minamato inosiyana. Kuti ugodzwisa kuti unonamata sei, unofanira kunzwisisa rudzi rwako. Wava werudzi rupi iwe? Uye nguva yaunorarama inguva ipi? Takurarama munguva yatava naMweya mutsvene. Takurarama munguva yakauya mushure mokunge Jesu vauya, vakafa, vakavigwa, vakamuka, vakakwira kudenga. Nguva yatiri kurarama haisiyo nguva yairarama Johani munyiki. Haisiyo nguva yairarama Dhavhidhi. Haisiyo nguva yairarama Mozisi. Zvino nguva yaMozisi vanga vasingazivi nezvoruponeso rwamuponesi Jesu. Vanga vasingafambi vakazanzwa naMweya mutsvene. Mweya mutsvene vaipota vachiuya pavari vachienda, vachiuya pavari vachienda. Ndosaka Dhavhidhi akazoti musanditorera Mweya mutsvene, musabvisa Mweya mutsvene kubva pandiri, nokuti Mweya mutsvene vaiuya vachienda. Asi unoona kuna vamwe vanhu vanonamata munamato iyoyo nhasi, aiwa, nguva dzasiyana, minamato haifanani. Haungonotori munamato wainamatwa naMozisi wotomanya nawo.
haungonotori munamato wakanamatwa naJabhezi wotomanya nawo. Tava nenguva yedu yemunamato, tashanduka rudzi, tava zvisikwa zvitsva, tinonamata sevanhu vakazvarwa patsva. Munhu wakazvarwa patsva wakatopiwa zvinhu zvose naMwari. Saka zvinhu zvizhinji zvinokubirwa navanhu haakumbiri, anongotora achishandisa. Munhu akazvarwa patsva wava mwana waMwari. Haleluya. Saka kudarika ndikukusiyirai nepfungwa iyoyi tikozoipedzisa musvondo rinouya. Pfungwa iyoyi yokunzwisisa kuti minamato haifanani. Haleluya. Inobva nokuti uri werudzi, inobva nokuti nguva yaunorarama ndeipi, inobva nokuti uri wani. VaJesu vataverenga vakaona zvakafanira kunamata nenzira yakasiyana nevaJohani. Saka izvozvo zvakakosha. Haleluya. Saka toda kusiyai muchifunga pamusoro penyaya iyoyi. Haleluya. Asi toda kuti tipinde munguva muchidyo iko zvino, tigozonamata tichitenda Mwari. Ndosvondo yedu yokutanga yemwedzi wambudzi, uye zvekare sesvondo yedu yokutanga yemwedzi wambudzi ndosvondo yatinopawo mupiro wedu weSungano. Saka patinenge takupa mupiro, ipai mupiro iyoyo. Haleluya. Asi regai ndimhanye ndipinde pachidyo. Ndoenda kutsamba yokutanga kuvaKorinde chisago chegumi chete ndima 23. Kwanzi nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi. Itai izvi muchindirangarira. Kuti titore chingwa ichocho, tigonyengetera, tigochimedura, tigochidya pamwe chete. Ngatinamatei. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu, nokutendai nokunaka kwenyu, nokutendai nokuda kwemuviri waJesu Kristu wakamedurirwa isu, kuti tive noutano hwakanaka, tiponeswe. Tinokutendai nokuda kwechingwa ichiko zvino, tinochiropafadza patinochimedura tichichidya nezita raJesu Kristu. Chengetera muno mumwasirudzo zvakanaka nezita raJesu Kristu, kuti marwadzo ake apere, zvirwere zvose zvibve pamuviri wake nezita raJesu Kristu. Nokuti imi makatakura marwadzo ewayo, muviri wenyu ukamedurirwa isu, kuti tive norugare mumweya yedu, tive norugare munyama yedu, muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Ngatimedurei tigodya. Haleluya. Ndima 25. Kwanzi vakazopedza kurayira vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi, vakati, mukombe uyu iSungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunoumwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Haleluya. Kuti tore mukombe uyo toropafadza, tonamata, tichitenda Mwari pamusoro peropa raJesu Kristu ravakatideurira. Jesu, toda kutendai nokuda kweropa ramakadeura pamuchinjikwa. Iro ropa rakativambira sungano itsva. Iyo sungano itsva iyoyo yakaita kuti zvigoneke kuti tive vana vaMwari, tive zvisikwa zvitsva, tive verudzi rwaMwari. Zvino tava verudzi rwaMwari, tava veropa renyu. Tinopupura patinomwa mukombe uyu kuti isu tive veropa renyu. Tava imwe, tava nhengo yenyama yenyu, nhengo yomuviri wenyu, rimwe ramafupa enyu, muzita raJesu Kristu. Nokudaro hapana chinhu chinogona kutikurira, zvirwere hazvigoni kugara muviri yedu, nezita raJesu Kristu.
Tinokutendai uye tinokupemberera nokuda kwaizvozvi, chiparidza nokupupura kuti makafa pachokwadi muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Ati mweya mukombe iwoyo. Haleluya. Tingosimudza maoko edu tingotenda Mwari. Baba, tinokutendai nokukurumbidzai. Topa mbiri kwamuri, topa rumbidzo kwamuri. Toda kutendai nokuda kwechidyo chatava nacho, muviri wenyu wakamedurirwa isu, ropa renyu rakadeurirwa isu, rikatishandura kutiita zvatava iko zvino. Tinokutendai tokukurumbidzai. Tonyengeterera muno mumwe andabatana neni pachidyo ichochi, chichaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Achakunda nguva imwe neimwe mukati moupenyu hwake. Zvese zvaanoita namaoko ake zvinobudirira. Uye mwedzi uyu watatanga wambudzi nezita raJesu Kristu, mwedzi wakavanakira, mwedzi wavachagara vari muutano vari vatano. Hapana chirwere chichanzwikwa pavari, hapana wavo achava ndonda, hapana wavo acharwara. Nezita ramambo Jesu Kristu, mumwe nomumwe wavo akachengetedzeka, akadzivirirwa kubva kune wakaipa, anokurira zvinhu zvenyika ino muzita ramambo Jesu Kristu. Baba, tinokutendai tokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka, hatisati tapedza, toda kuti tibve tapinda munguva yekungorumbidza Mwari, tichinamata Mwari. Tabva ipapo toverengerwa chidzidzo chedu cherhapsody, tozowana imwe nguva yokunyengetera nokunamata. Mwari vakuropafadzei. Amen. Unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, munoisa zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, munoita zvakanaka. Rhapsody of Realities, Svondo 7 Mbudzi 2021. Chidzidzo chedu chinoti, usangozvibvumira mumwoyo chete, zvitaure nemuromo. Shoko redu tinoriwana kubva kuna vaRoma 10 ndima 10. Inoti, nokuti munhu anogamuchira nemwoyo wake, obva aruramiswa, agopupura nemuromo, obva aponeswa. Kuda ungada kuponeswa, pane zvinhu zviviri zvaunofanira kuita. Tanga wabvuma kuti Jesu vakakufira, bvuma kuti Mwari vakazovamutsa kuvakafa, wochibva wataura kuti Jesu ava ndivo vava kutonga upenyu hwako. Izvi ndizvo zvatinotaridzwa naPauro. Tinozviverenga muna vaRoma 10 ndima 8 kusvika 10. VaRoma 10 ndima 9 kusvika 10 yacho inoti, kuti kana uchipupura nemuromo wako kuti Jesu ndivo Ishe, nekugamuchira nemwoyo wako kuti Mwari vakavamutsa kuvakafa, uchaponeswa. Nokuti munhu anogamuchira nemwoyo wake, obva aruramiswa, agopupura nemuromo, obva aponeswa. Saka unofanira kutaura kuti Jesu ndivo vava kutonga upenyu hwako. Kutaura ikoko kwakakosha, ndiko kunoita kuti munhu aponeswe. Asi kune vamwe vasina kukuita, ungava uri kuparidzira vatadzi, vaudze kuti havafaniri kungobvuma nemwoyo chete, vanofanira kutauravo nemiromo yavo. VaRoma 10 ndima 8 yacho inoti, asi kunotaura kuchiti kudini?
kunoti shoko riri pedo newe rinotova mumuromo mako, kureva kuti riri mumwoyo mako, iro shoko reruvimbo ratinoparidza. Unofanira kutaura nemuromo wako, zvisizvo hauwani ruponeso. Ruponeso runouya kana wataura nemuromo wako, uchitaura kuti muponesi Jesu ndivo vava kutonga upenyu hwako, kwete kutaura uchireurura zvivi zvako. Sei tichifanira kutaura kuti Jesu ndivo vava kutonga upenyu hwedu? Nokuti ndizvo zvinopinza vanhu munyika inotongwa naMwari. Nyika iyi iri muMweya, ndizvovo zvinoita kuti munhu awane upenyu husingaperi, ave weropa ramuponesi, achibva aitwa akarurama, akadzivirirwa, achiwana pfuma yakagadzirirwa vanakomana vaMwari, ivo vaya vari muna muponesi Jesu. Jesu vanobva vava mufudzi wako, vachikutungamirira neshoko ravo, vachikutungamirira naMweya Mutsvene, ivo Mweya Mutsvene vaya vanopiwa wose anogamuchira Jesu. Ameni. Namata uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai, munoponesa vanhu, munoita kuti vawane kururama muruponeso. Jesu ndivo vava kutonga upenyu hwangu. Saka ndinogara munyasha dzavo, idzo nyasha dziya dzinoponesa. Dzinoponesa vose vanogamuchira ruponeso rwavo. Dzinovaporesa, dzinovasungunura, dzinovasimudzira, dzichivafumisa. Shoko reruponeso rinopinda mumwoyo yevanhu nhasi. Nokudero vanowana shungu dzekuvimba naMwari, vachibva wana chipo chekururama, upenyu husingaperi huchipinzwa mumweya yavo. Muzita raJesu. Ameni. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi: Varoma 1 ndima 16, Mateo 12 ndima 37, Marko 11 ndima 23. Tinotenda Mwari, tapiwa shoko uye shoko ratanzwa tinondorishandisa uye tinoriparidza kuna vamwe vanhu. Bhaibheri rinoti kuna mapisarema 45 vhesi 17, zvinonzi ndichaita kuti zita renyu rive rinorangarirwa kuvanhu vose, mativi mana ose enyika, uye ndichakurumbidzai pamberi pevanhu vose. Saka toda kuti isu tinamate kuti wese anonzwa shoko iri asangogara chete, asi kuti shoko ravanzwa vaparidze kune vamwe vanhu, uye isu tichirumbidza Mwari wedu nokuti watiitira zvakanaka. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai neshoko renyu, tinokutendai, tinokurumbidzai Baba, nokuti shoko renyu ndio upenyu kwatiri, ndio upenyu hwenyika. Upenyu haubve mumajekiseni kana mumapiritsi, asi kuti upenyu hurubva mushoko renyu. Muzita raIshe Jesu Kristu tinoti kudzwai nokusingaperi. Mbiri yese ngaipiwe kwamuri, kune vanhu vose, muzvipatara, mumakambani, mumabasa, kwose mbiri yese ngaipiwe kwamuri, nokuti imi ndimi Mwari woupenyu, ndimi upenyu hwedu, ndimi chiedza chedu. Uye tinokutendai Baba kuti nyika ino haina kupiwa kuna wakaipa, makaipa kuna Abrahamu, uye isu tiri vadyi venhaka pamwe chete naKristu. Tiri vadyi venhaka makatipa kuti nyika ino ive yedu. Tinokutendai Baba kuti vaya vese vasati vaziva vachaziva shoko iri parinoparidzwa, nesu tichiparidza nemiromo yedu. Vanhu vazhinji vanoziva shoko renyu, vanoziva kuti kune ruponeso muna Ishe Jesu Kristu. Tinokutendai Baba, tinokurumbidzai, nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi, muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Shiketaria marimotoria makasana, rakotoria makazoto, rimashakaraboko zotoria makasoko, marikotoria makaroko shikarikataria, ramasanto rikatoria makazoto, rimakashikeri mokotori makasaka, rabotoria makazotoria makashika, rikotoria makarabo kosotoria makasita rimoko zoto, robotoria makasanta raboko zotori makasa, ramoko shikeria moko zotoria makasaka, ramoko toria makasatoria makashikeria moko zoto, robotoria makasaka, remoko zotoria makasanto. Tinokutendai Baba,
shoko iri harina kuuya kuzongotibetsera isu toga, asi kuti tinoenda naro kushamwari dzedu, tinoenda naro kuhama dzedu, tinoenda naro kubasa, tinoenda muzvikoro tichiparidza shoko iri, nokuti ndo ruponeso uye ndo upenyu kwese kwatinenge tiri. Titosangana zvakare svondo rinouya. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.